Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makasimba here mukoma, ndikandireiwo nyaya yangu mudare renyu. Ndiri mudzimai ati kurei, ndakaroorwa mumusha umu mune ushereketwa. Inini kubva ndichikura ndaipinda postori, saka ndakadzidziswa kunamata at a very young age, zvokuti kumhuri kwedu every Thursday taienda kuall night, then Sunday tobva taenda futi. Ndakazoroorwa nemurume wangu ndikauya kuzogara pamusha, panova ndipo painge pachigara zvekare vabereki vake. Mumba memurume wangu vakaberekwa vari 2, iye ndiye firstborn, kotevera sisi vake. Ndauya pamusha apa first week amwene vaindifarira. Inini ndiri munhu anotsanya nguva nenguva, handina zuva randisinganamati. Ndakaona pamusha apa wasingaendi kuchechi Sunday yega yega, vaimuka vanhu vakatandara zvavo. Ndakazotaura nemurume wangu ndichimukumbira kuenda kuchechi, haana kana kumboita problem nazvo. Munharaunda matinogara pane sowe ririko, saka ndakabva ndatanga kuenda kusowe racho iroro. First Sunday kuenda kuchechi, amwene vakabva vati kwandiri, kune basa rei kuchechi kwamuri kuda kuenda uku? Vakati vandibvunza kudaro vamwene vangu ava, handina kana kumbogara ndavapindura. Ndakazoti ndadzoka, ndakaona munhu ainge atova mumamudhu. Mangwana acho ndainge ndiri pamutsanyo, saka ndaipota ndichienda mumba yandairara kuti ndige ndichikwanisa kuwanawo mukana wekuti ndige ndichinamata. Ndakazoti ndichibuda ndakatukwa kunzi muri kutiitira noise pano pamusha nekunamata kwenyu uku musada kuzviita kunge munoziva Mwari zvakanyanya kutidarika imi pano. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandishamisa, nekuti kana ivo vamwene vangu ndaiti apo pandinenge ndava kuenda kunonamata, ndaitoti kwavari, kotadii taenda tose kunonamata. Then vaibva vatongoridza tsamwa. Mukomana zvakandishamisa, ndikabva ndakuti sori zvenyu mama. Apa vainge vagara vaine mamudzu, vakabva vangoridza tsamwa ndokubva vatsamwa wese. Kana riri zuva rangu rekuenda kusvondo, vaita kubhoyekana chaiko, kutsvaka tunyaya, kungopopota zvenhando. Zvakazondipa ma-question mark kuti why vasiri kufara nekunamata kwangu. Ndakabva ndazvipira kutsanya nenhau iyoyo. Ndaiti kana ndonamata ndainamatira pasi pasi kuti ivo vasambonzwa kuti ndiri kunamata. Manheru acho ndakabva ndazorota vakandibata ruoko. Tainge tichibva pamba, takafamba takananga direction yekumakuwa. Takati tava kuda kusvika ndokubva ndapepuka. Hope idzi dzakanditambudza. Kubva ipapo ndainge ndangova munhu anogara achiita madzikirira, kurota ndichienda kumakuva nekurota ndichidya zvinhu zvakasiyana-siyana zvandainge ndisingamboite. Kumasowe ndaingonotsigisiwa ndichinzi ndige ndichisimba, ndichipota ndichipiwa munamato. Dambudziko harina kana kumbogara rakapera. Ndairota ndakabata mazai kunotambidza murume wangu, asi ndaizoti ndisati ndasvika paari, mazai aya aibva apwanyika mumaoko obva atoyerera nemumaoko angu. Hope idzi dzaingopera ndakamira. Pasina nguva vakandibvunza kuti muroora kasi une pamuviri here? Ndakaenda kukliniki zveshuwa. Ndainge ndiine pamuviri ndiri mu2 months. Pasina mazuva ndakabva ndachizoita miscarriage. After 3 months ndikabata imwe zvekare nhumbu. Haina kusvika mu4 months ndikaita miscarriage zvekare. Amai vangu vakazouya kuzonditora ndichitombofamba navo, nekuti vaionawo kuti zveshuwa zvainge zvanyanya. Mukufamba umu makabatwa amai vemurume kunzi ndivo vari kundisvotora mimba. Ndakarara. Kubva zvandakasvika mumusha umu vaida kundishandisa kuroya,
but vainge vachitadza nekuti ndinonamata. Ndiko saka vainge vava kundisvotorera vana kudaro kuti ndige ndichisvika pakuvenga Mwari, ndichibvunza Mwari kuti asi nhai Mwari, nekunamata kwose kwandinoita munoreva kuti muriko here kana kuti hamuko? Why muri kundiitira utsinye hwakadai? Muri kuti mereji yangu ichamira nei kana ndichingozvarira pasi kudai? Vainge vachida kuti ndinge ndichishaya simba rekunamata. Zvinonzi izvo vainge vachida munhu wekusiyira uroyi hwavo, nekuti naivo vainge vakatoita wekutopiwa natete vavo. Saka kwainge konzi vainge vachida kundisiyira inini, nekuti pavakada kusiyira mwana wavo vakatadza, vakabva vati sezvo ndatadza mwana wangu, zviri nani kuti ndige ndichisiyira mutorwa zvinhu zvekuti zvakandityisa. Kana iye murume ndinotoshaya kuti ndinomuudza sei kunzi amai vake muroyi ndivo vainge vachikonzeresa kuti mimba dzinge dzichibva. Nanhasi uno mukomanashi ndinogara ndichingobatikana, ndakapiwa minamato, but mumwoyo mangu ndanga ndafunga hangu kusiya imba iyi, because kurwa nemunhu spiritually ndaifungidzira kuti zviri nyore, but ndiri kuona kuti ndiri kutokurirwa zvakaoma. Ivo vava kuziva kuti ndava kuzviziva, nekuti iye zvino havachatombokwanisi kana kunditarisa directly mumaziso. Iniwo manheru ndiri kurwiswa zvakanyanya. Murume haana chaati aziva. Ndanga ndafunga hangu kuti ndige ndichimutiza, ndinge ndichingomusiya, ndichisiyawo marriage, ndichisiya musha wacho, nekuti zvandikona ini ndiri parumana nzombe mukomanashi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye muroora uyu mucomment section. Zvinorwadza, zvinopisa tsitsi. Hanzi vamwene vangu ndo vari kundisvotorera vana simply because vainge vachida kuti ndige ndichizovawo muroyi saivo, asi pavakaona kuti vainge vanditadza ndo pavakabva vazosarudza kuti vange vachiita kuti ndige ndichizoita miscarriages, so that pandinonamata ndige ndichizonzwa kuvenga Mwari kuti asi Mwari munombozvifambisa sei nemanamatiro ose awo andinoita, nematsanyiro ose awo andinoita, asi hamusi kupindura minamato yangu yekuti ndiri kudawo mwana. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye muroora uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine sikreti yangu iyo yandiinayo. Sikreti yangu yakamira sekudai so: ndakadyisawo mhuri yangu yose kitsi iyo yainge iri yemuvakidzani wangu, nazvino haatombozvizivi kuti ndini ndakadya kitsi yake. Zvakaitika mukomanashi ndezvekudai: ininiwo ndinoitawo bhizinesi rangu rekutengesa, uye zvekare ndinoitawo zvechirana. Ndingangoti chose chandinobata kana kuti chose chandaibata mukoma, ini advice yangu ndisati ndapinda muconfession yangu ndeyekuti kana ukagara waita chawaita, make sure kuti kana hama dzako hadzitombozvizivi mukoma, nekuti ini dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kuita manyawi ekuudza vehukama kuti kuno kuSouth Africa ndainge ndaita mari, zvimwe kuda ndikadai ndisina kana kuzombopindana nadzo nyaya idzi dzehurombwa. Asi mukoma ndakati zvimwe kuda ndikazivisawo vedzinza, zvimwe kuda Mwari nevadzimu vachazowedzera kundikomborera, but chinhu chinonzi munhu mutema mukomanashi chinokukandisa mapfumo pasi. Mukomanashi murume wangu iye ainge achiitawo zvehusecurity. Zvino pane pamwe apo pakazomborohwa motikari dzemari dzemuno muSouth Africa, ndokubva azongoitawo lucky because vakomana vacho avo vakarova mari yainge yakawandisa. Zvino vakabva vazouya nayo huri husiku apo paainge achishanda, vakabva vamupa maoption, vakabva vati it's either tinokuuraya tobva tangochengeta mari yedu pano, because ainge achishanda mupurazi. Papurazi pacho painge pasitombori busy mukomanashi. Then vakabva vati either unotipa nzvimbo yekuti
tinokwanisa kuhwanda then tinokwanisa kukuuraya, saka zviri kwauri. Murume wangu ndokubva azosarudza kuti zvainge zviri nani kuti varume ava ange achivapawo pekuhwanda. Vakagarapo papurazi apa zvainge zvisingazivikanwi kana nani zvake, kana iniwo akazotondiudza mushure mekunge tazotosvika kuZimbabwe. Ainge achitya kuti zvimwe kuda ndaikwanisa kuzovhunduka nekurwa nehana nekuda kwemari yose yatainge tiinayo yainge yakawanda mukoma. Murume wangu ane zvivindi. Ndakazoti nerimwe zuva ndabva hangu kutauni ndikatoona munhu achitorongedza, ndikati ko kwakanaka here zvikabva zvanzi tiri kutoenda kuZimbabwe, nhasi uno chaiye tiri kuenda kuZimbabwe. Munhu ainge atotenga magroceries ake ari ega, ndokubva achizotora mari iya achipfekera mumafulawa, raisi nemumakaroni. Ini handina kana chandainge ndichiziva. Takazoti tasvika kumba zvakandinetsa mukoma because magroceries awa takabva tazongomaisa mubedroom. Kana amwene vangu vakatoshamisika kuti chainge chiri chirudzwai, but mushure mekunge tazotanga kuvhura magroceries ndopandakazosangana nebhanduru remari. Akabva azoti ndaona kuti ndinge ndichikuudza zvainge zvisingaiti. Mukoma mari yacho yainge yakawandisa, yainge ichisvika kuma 300 and something thousand rands yatainge tiinayo apa nemangwenjere. Imwe yacho ainge akaiisa mukati. Mukoma takazoti tarongera mari iya tikabva tachizodzoka zvekare kuno kuSouth Africa tikatanga mamwe mabusinesses edu. Eniwo nedzungu mukoma ndini uyo ndikabva ndazotanga kuudzawo hama dzangu kuti tainge taita mari kuburikidza nemabusinesses. Ndakavhura masaluni, tine karestaurant kedu, uye zvekare ndinoitawo zvechirana as a side hustle kweidzo mota dzemauber dzatiinadzo dzakawanda mukoma. Kutaura kudai dzava kutosvika kuma 18 dzatinoshandisa pamauber. So ndainge ndisingazivi kuti kuudzawo kwandainge ndichiita vehukama painge paine uyo ainge achitondinzwira godo kuti ko chakanaka chaitikireiko kwandiri. Ndokubva azotanga kundifambira. Mukoma Nashi munhu akaenda kun'anga achitoda kutondikuvadzisa, ainge achida kuti ndinge ndichifa, asi nenyasha dzaMwari handina hangu kuzofa. Asi mukoma, mumba makazombopinda imwe nhamo yekuti yainge ichitopisa tsitsi. Mushure mekunge tazorohwa nenhamo, iniwo in secret ndakabva ndachizofamba, ndikabva ndati murume wangu handingambomuudzi nekuti kumuziva ndinotomuziva kuti kana ndikagara ndamuudza kuti ndafamba ndichitsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira, I know kuti he was going to refuse. Saka zvose ndainge ndava kungoitawo in secret. Handiti ndiye ainge akatanga nechigemu chacho chemasecret. Ndakabva ndazobatsirwawo neimwe n'anga yemuno muSouth Africa yechixhosa. N'anga iyi yakandibatsira chaizvo mukoma, ndiyo yakabva yachizondirombesa. Saka mukuzonoromba kwangu mukoma ndo pandakabva ndazoudzwa kuti zvinhu zvangu zvinge zvichikasika kuita ndaifanira kuti ndinge ndichidya kitsi uye zvikare nekudyisawo mhuri yangu kitsi. Mukoma ndikabva ndati zvino kitsi iyi ndichaiwana kupi? Pandakaona kuti yainge iri n'anga yechokwadi, ndipo apo pavakabva vati ko sei uchida kundibvunza mubvunzo nhando? Handiti muvakidzani wako ane kitsi here? Ndikabva ndati hongu, shuwa munorevesa. Mukoma Nashi ndakabva ndachizoitaimira kitsi iyoyo. Ndakaita wiki rose ndaitotenga chikafu chekitsi, cat food, ndobva ndatoisa mukasosa, ndobva ndangosiya panze. Iyo yaituya ichidya until one day mukoma ndakazoti ndichitamba nayo ndokubva ndatanga kuipuruzira ainge ari masikati. Ndikabva ndazoenda nayo muspare bedroom remwana wangu apa pamba ndainge ndiri ndega. Ndikabva ndachizoivharira imomo. Ndakagara pasi ndikabva ndati kitsi iyi ndingaiwina sei, nekuti ndinongonzwa zvichinzi kitsi inopara kana kuuraya inokwanisa kukuuraya. Mukoma Nashi ndipo apo pandakabva ndachizotenga zvikaba zvangu zvedhumu zvakawanda mukoma, zvainge zvichitosvika kuma 13 ndigoti ndotanga kuspraya mukoma. Ndakangovhura window zvishoma apa ndainge ndakakiya door, ndokubva ndabuda ndikabva ndazoenda ndikanovhura window riya zvishoma ndigoti ndotanga kuspraya. Ndakaspraya mukoma Nashi zvikaba zvose zviya zvedhumu kusvika zvapera. Kana iyo ndakatoona kuti
yainge yava kushaya mweya wekufema. Pandakaona kuti yainge isisina simba, ndikabva ndatora bhurumu rangu nemaski yangu, ndini uyo kwava kupinda ndigoti ndoizvaka. Ndakairova mukoma kuitswatisa, ndokubva ndachizoitora mushure mekunge yafa, ndikabva ndatanga kuivhiya ndikazoibika. Usiku hwacho ndiyo nyama yatakadya, ndikadyisa mhuri yangu nyama yekitsi, ivo vasingazvizivi. Ndiyowo confession yangu yandiinayo mukomanashe. I know kuti out there are people that are going to judge me, but every day ndinongozviudza kuti iniwo ndini ndaigoita sei, because ndainge ndakatoroyewa kutogadzirwawo neveukama, vamwe vandinotoona sezvo ndavawo nechikwambo changu. Mukomanashe, nditori nedzimwe nguva dzekuti ndinokwanisa kutoona kana varoi vachitofamba kana zuva rorereka. Handiti maziso angu emweya avhurika here, but mhuri yangu haitozvizivi kuti mari yose yatiinayo, mari yedu yose yakambosvika pakupera mushure mekunge tagadzirwa neweukama. But iniwo ndakazopinda nawo nemisheni dzangu ndichivavarira kuti tinge tichigarawo zvakanaka, ende ndikazobatsirwa neimwe n'anga yemuno muSouth Africa. Chandinodira n'anga dzemuSouth Africa dzinokurombesa mukoma pasina kana kumbovandirana kana kuita sei. What you see is what you get. Uye kana isingakwanisi kukurombesa inotokuudza kuti ini ndazvikonewa. Like ipapo yakatondiudza kuti pasina kana nguva ndaona waita mari iwe, asi mhiko dzako ndeidzi neidzi neidzi. Yainge isiri nyore mukoma kudya kitsi yaunonyatsoziva kuti kitsi iyi ndini ndaiuraya, but a sacrifice is a sacrifice. Mine was the worth of a sacrifice. Kana ndakatarisa vana vangu upenyu hwavari kurarama, I can say kuti a sacrifice was worth this sacrifice. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti. Hanzi a sacrifice is worth a sacrifice, hanzi yangu was worth it. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section pakaipa.